Muridana Zugur Mudan. Magadiyo Zugur. Baradani babanya. Pakati pamusha. Pamusha pari nani sekuru nyaya ndiyo mpere. Macho waboni. Abagume. Aba kwa muriwa asini sitakugara kwa mtoko. Utakatamira kwa mtoko. Aba ngana bala munda kono tabo bula munda itaba lero ndiana kono tabo. Ndachiri zadarini pakuya kwamaita nhasi pano mwana bona achitanza ari kumhanya kuda gedo aimhanya ndiani? Ndiye mwana. Aibona toa jani? Anga achitize. Atina kuziva kuza anotanga kungono atange kurotomuka kwa achibhango tiza. Muridani. Makadi. Nafara iso. Muridani wamone. Kwakadi kumba. Mba kuri nancho. Unotwani? Unonzani sitora? Webster Banashe Market. Tura chiri chikuitika mwana mako. Ukarara kuona chi. Kana wakarara chii chauri kuona toda kuti utsanangudze zvirikuitika mwana mako nemupfungwa dzako. Ndinomborota hope dzinotyisa. Kana kungorota ndichirwiswa kana nemapanga kana kungorota ndichimhanyiswa. Mupfungwa dzangu dzinozomwa pachingodzoka. Konyaya yandikuona pagirazi rangu yeusatanism chakaitika. Asi kufanana nhau yesatanism yandiri kuona iri kubuda pagirazi rangu apa imbonatso kutsanangudzira chii chakaitika, zvakatangira papi, zvikazodii ukazoguma wakudii kusvika nazvino wave papi nenhau yesatanism yandiri kuona iri kubuda pagirazi rangu. Zvakatanga 2019 ndakadaidzana natete kuSouth Africa kuCape Town. Ndobva vasikunditsvagira basa
rekugardening Warungu. Ndakatanga kushanda pambari pacomplex. Saka ndakati ndichishanda pane mumwe akazouya murungu aimboti akagara kuno kuZimbabwe kuBulawayo. Anzoti uriona right dai wasuduruka panzvimbo ino chii but kuti ndingosuduruka ndisina reason hazvina kundiitira zvakanaka ndobva ndagara paipai ndakazobva but kutobva kwandakazoita ndatotakudzwa mweya wesatanism ndatoiswa musatanism. Saka ndakazobva iko ndaurwa ndobva ndauya kuno kuZimbabwe was 2021 kubva ndaskomborabiswa kazoita 9 pandaronga futi kudzokera kuSouth Africa. Waudaudza kuvabereki vako kuti udajoina satanism? Vabereki vako wakaudza kuti ndakatakudzwa mweya wesatanism, ndakajoiniswa satanism ndiani? Ndakaudza wese mama nababa. Akakuudza nini kweli? Akakutaurira here mukomana aimazuva? Hongu paakasvika haana kusvikotanga kutaura. Takaenda pane vamwe madzimai vanogara kuwadzana. Ndo patikasvika bva taenda padare pavo bva tanga kutinamatira. Vatinamatira vakatanga kuti satanism. Ndobva iye ndo paakazoburitsa katsvimbo kaanga ainako kaakanga apiwa. Kanga ine vhesi, ndakanganwa hangu vhesi ranga rakanyorwa ipapo. Nemari 150 rands zvaakanga apiwa ikoko zvainzi anofanira kugara ainazvo muhomwe make. Saka pazvakanopiswa zvikaraswa zvikakandwa murukova takafungidzira kuti zvinhu izvo zvapera. Saka tazoti garei futi takati kumba kwanga kune takshop iriko kumba kuwadzana. Tikati ngatichitangei kuti timusimudze mwana hatichada kuti adzokere kuSouth Africa. Achitanga kuita takshop achitengesa bva tamupa mari bhahodha zvinhu zvake vaachitanga kutengesa kuwadzana ikoko. Saka paanga ari kutengesa ndo paakazotanga kutaura tada unopinda paEaster achiti handisi kurara mama pane zviri kuitika ndiri kurwiswa. Saka panext pedu pane matakshop akawanda akati vanhu vari kundirwisa ndo matakshop vari kuona kuti ndiri kunyanyotengerwa. Saka ndakatobva kubasa kwandaishanda obva ndaenda kumusha kuEaster. Ndo pandakazodzoka akunditi mama pane wandazoenda kuMbare da unoshandirwa pane vanenge vari muground me zvange zvaakumunetsa achiti mari yange yakungowanda achiti ndikada kucleana mumashelf ndaingoona mune mari pamwe pacho ndainhonga mari pasi ndofungidzira kuti ndaidonedza ndozoona kuti ozongoinhonga. Saka mari yakatanga kuwanda mushopu make imomo. Ndo zvinhu zvakazoita kuti aende kuMbare kwaakazoenda but paakaenda kuMbare haana mubereki wakaudza akangoenda ega. Saka vanhu vacho pavakauya vachida kumubatsira vakatora mari yanga ainayo 1000 US nefiriji neTV nemapoto hamene mapoto kuti vakanga vakuashandisei nehembe dzake dzese dzaakanga ainadzo vakatora achiti zvine satanism zvese. Saka mapostori anenge ari muground kuMbare. Saka pandakazodzoka kuEaster ndo paakazonditsanangudzira ndaenda ikoko anga anditi mama da kuzoenda kwamuriwa moya muchindisariro mushopu. Saka pandakaenda chiti ndinosara mushopu ndo pandakasvika zvinhu zvese hamusisina. Ndo pandakamuti kweiwo wadii kudza kana mama kana kuti udze baba. Ndobva ati ndakazongoita noti ndandakurwiswa. Pane mweya wangu wakuti wakuda blood wakanga wakumunetsa achiti wakuda ropa. Saka iye airamba kublood rachoni. Saka ndo zvakanga zvimwe zvaaiti ndo zvazvakumurwisa. Saka ndobva ndati ngatidzokere kuna madzimai vaya vakambotishandira vaya. Ndobva tadzokera tasvika ikoko madzimai vaya ndopa vakati munamato wandakukupa uyu kana une zvimwe zvinhu zvawakapiwa ikoko aushandidzane munamato wangu aushandidzane nemushonga. Saka iwo chena unobvisa kana une mushonga wakapiwa navanhu vakakushandira ibve umba imomo umwaye munamato wangu. Ndo patikasvika kuya tichibva tati takunamata ndo paakaburitsa kamwe kabhodhoro futi kanga apiwa navanhu vaive kuMbare kanga ine mudzenge irimo imomo nebute. Zvibva tazviburitsa panze mangwana acho takazofuma futi takudzokera nazvo kwamadzimai ndobva vanozviisa futi murukoma wakanga wamboisa katsvimbo kaikai. Saka kubva ipapo shopu yacho akabva azongovhara nokuti anga asisagone kuti akwanise kutengesa. Saka ndakazoenda ndiri kubasa ndo pandakazofonerwa chiri china achiti nanzvadzi yangu achiti zvinhu zvese auya angosiya akanda payadhi vatongobuda achibva aenda kumusha kwaMurewa. Saka ndokwaanga ari nguva yese ndobva tazonomutora akazouya nezuro. Pamusoro ezekuru amai mwana wenyu matauriro ari kuita nyaya yake ada kuzvinatsa mamunzwa ari kuti ndakapfekedzwa mweya wesatanism. Imimi ndokutaura kuti muri kuMasowe akanga aine tsvimbo. Saka tsvimbo yakapfekedzwa nemweya. Unonzi ani zita rako? Webster. Tsvimbo reibasa nani? Ndakaipuwa basa pandaishanda nemurungu. Taura chokwadi. Mira. Taura chokwadi kuti usunungurwe musatanism. Usati ndakapfekedzwa mweya
handiti zvamakaita nemurungu zvamakawirirana nezvaakakuudza unozviziva handiti hauna kungonzi sezvandakaita panapa ini ndapinda mudare rasekuru tasvo ndongoswa kuti sekuru makati ndobva ndabuda ndane mweya hazvisiri zvezvozvo taura chokwadi kuti murungu akauya kwandiri akanditi zvakati zvakati tikaita zvakati zvakati zvakazoita kuti upedzire wane tsvimbo ine vhesi netsvimbo iyoyo nemabasa awaishandisa sunungura vabereki vako nasekuru ava zvakaitika ndizvo ndaimushandira murungu ndaimushandira day ndaishanda madays pawiki ndaishanda 5 days but iye ndaizomushandira Saturday saka aingondifarira chingoti but kaundifarira kako ndokakaita kuti andidhonze padhuze then ndobva ati iwo kana wapedza basa pane zvinhu zvandida kukupa zvandisashandise pane kamuchinjikwa ikako kane vhesi uchakaishandisa kana uchida unoshandisa chikuisa makey ako ipapo epamba pako nemawachi andinawaya haana mabhatiri ada kungoiswa mabhatiri ndobva ndikatsimbika nemawachi ndobva ndaenda nayo kamuchinjikwa kako ndakashandisa ndakatoisa makey angu pandagara nako mawachi aya ndakatomasunga muruoko ndakatombogara nawo bva ndazopedzisira ndangomasiya then pane mumwe futi mukadzi weipapo murungu iye akandidainza ndisina kuchechi kwandaenda akati handi kuchechi takanomboenda kuchechi kwawo kunikiri ndopandakapinda kumusatanism yacho pachechi ndikasvika muchechi mavo pamaita sei bhabhatidzo kupinda musatanism ndobva wangu pakatendedzwa kuti mukombe twewaini nemabhisiketi pawakada kuzondibhabhatidza ndakati aiwa hasandida kutendeuka nekuti hasati ndanyatsozvipira kuti ndibate nembusi ndine zvimwe saka ndakangonumwa vanga vakubudira pachena kuti iyi isatanism avanga vasina kundibudira pachena saka wakazoziva sei kuti handikwanisi kupinda mamuri nekuti hazaa ndanyatsofunga usingazivi kuti isatanism ndakangoita sekunge kunzvenga kuti ndichazouya ndonyatsobhabhatidzwa but nhasi rege timboita sei timbodzokera kumba tine pfungwa dzekuti ndasiya munina wangu achirwara kuti ndinoda kumhanyira munina wangu ndinomuona ndamusiya achirwara asunzo zvakanaka ndopa tadzokera kumba handina kuzobvera ndakadzokera patimweya ndatomusatanism ndanotozoti kunwa kwandakatoita nhiri ndetimabisiketi ndokutoyo joinswa kwandakaita chawakatanga kuita iwo chimusatanism chandakatanga kuita ndaingoshungurudzika muspiriti kufila ndiri pakoma yekunge ndiurwiswa ndoda kutofa ndofa ndambotsanangurira murungu akati iwo utorimo but izvenizvi kuti unhingirikineka zvakawana nokubatsira ndakamboenda kumapostori wangu kuti iwo namata nekuti utorimo ende mweya wacho unogona kungoita sezodzimara wauraya saka ndakangonamata uchinama chinenge chibatsirwa dzimara ndauya kuno ndopandakazoya kuno kuzimba ndosvikotaura namama ndobva wafamba neni ndopandakaita nani pandazoronga futi rimwe rundu ndingodzona kushanda ndopandakazotanga zetakshop vabereki vakaswa ndapinda musatanism ndakaswa wataurira ndichiti watinonzanizve webster yeah. pane zvauri kuda zvauri nzvingi wati wakanwa mabhisiketi nezvawakanwa ndobva wanzi chiita sei nevarungwa wapiwa mainstructions awanzi takupa wanwa izvi wakuchitanga kuita abcd wazenda shopoka mari ikatanga kuuya ivo havana chakanonzi asi tete wandaigara navo ndo vakanga vakuzotaura kuti ndo chechi yandopindayo takamirira sababa wako inini ndo zvaunofanira kunge uchitotedza zvipi zveusatanism ndakati hanzi uchita chii musatanism kuti yozokupei benefit raunozowana ndakange ndasangana dzimwe hope aiwa tinoda kunzwa pana teta vaikuti ndiri kumira satete vako sababa unofanirwa kuti urarame uri musatanism vachikuudza kuti yakanakirei satanism iyi benefit rawaizotarisira kuti uchawana iwewe pakupinda musatanism vaikuencouragea kuti unozowana chiine chii zvavaikuexplaina waitiudzinza kwedu hakuna mari takangokurudzira vanhu vakutambura kati chinjewo raramo iwe ukangowapinda tobatsirana iwe wakatenga stand toda kuvaka stand tokwanisa kutenga imwe stand because stand iyoyo ini handina mwana kana mwana wandinaye saka iwewo tikawaka unokwanisa kunogara kana kunogara bhozi ndefamily ndo pandakati aina handizvikwanisi tete but taingova nekusana nekuanza wakasangana netsikopekanza uraya brother yako ndopandakapepuka kuya ibva pepuka kuti ndakatorera tese nebrother yangu ndobva atopepuka usanga atanga
wangaona kutomuuraya nditanga kutonamata zvakandishambisa hana yakati ndakamukachiturwa nehana iye patomukobva tangotanga kungonamata makamukira hana dzenyu dzichirova dzese chichirova webster tete vakuudza kuti kudzinza kuti tiri kutambura ndobva vakuudza kuti ona mari iri kuuya handiti ndakatenga stand iwo katiti ndakati zvinhu zvinoita nenguva ndakati zvinhu zvinoita nenguva ndenge nditongorimo nhasi wabuda kugeti kuchimhanya uchitiza unguva kutiza apo ndiri kunzwa speech zvinenge pane zvinoita kuuya so zvinoita kunditi ita chakati but ndikashaya ipapa ndinzi enda kumba saka zhinji kana ndiri kuzvendidzosa kumba kuti enda kumba nyange ndisina mari kunotofonera palast time ndakatofonera mama ndakati mama ndina mari yebhasi but ndiri kufanira kutoya kumba ndisina mari yerendi kwatanditumira mari ndakatouya zvinenge zvichiita kuti ndipusha kuti enda kumba wakamboita mari nani patakishopa ndipo ndakatanga kuita mari kuti paiwanimo mari yaingo kandakanonga mari kuseri kwezvinhu chinonga mari pakutanga ndakana kuvhunduka ndakazovhunduka zvaitika nenge 2-3 pandati kozvinezvi chii chiri kuitika ndopandakazotanga kuudzana mamota tichazofamba tichiita sei tichinge tichibata tinzozvavamira sei but ndakazoenda ndega wasipo manje pandakanoona namadzimai vanoshandira kumbari kuti patori zvinhu zviripo zvinoda kuita sei zvoda kunobviswa utori musatanisi saka pane firicha tichoda kutaura nechichichi apa ndati handii unoita sei unondishandira but aenda tese wasvika mutakishop mangu wangoita zvawakaita tunenge twakauza tugaba twakabudisa twevhembera twaiti nditovhembera vachizora vachitsika pakati vachishandisa souti vachidi ndopakati zvinhu takuzvisunga pamwe chete tobva tatakura tonopisa zvinhu izvi but pane hembe futi dzaonadzo dzesatanism toda kuti uye nadzo tonodzipisa futi ndobva tatinotsvaga motikari tese tatanga taenda kupolisi nongonowana vandishandira vatowana zvinhu zvakadai zvakadaikatora firiji vachienda nayo saka ndoda ngoti wangosaina kuti vasazowana chavanosiya nekuti mweya wavapira kuti arikuchiita zvekuchinditambudza ndobva nepolisi ari namawirirana pakanaka varikatsvaga motikari vatora firiji pawakapinda musatanism kunzi muite mari hamuna here kutanga kunetsana pakunzi uraya hama yavo izvo zvaigara zvichinetsa hatiduda nezvo mubvunzo wangu uri kuti wapinda musatanism chinhu chaziita kuti ude kubuda musatanism kana kuti mutadze kuwirirana pakunzi uraya hama yavo nekuti handina kutoziva kuti ndo zvandikutoita patime yandakatopinda yacho ndo zvatiri kutaura kuti webster zvinhu reurura so handiti zvinhu zvimatare esatanism anouya kuna sekuruka haasi manyowani ndosauri kona zvaka wakatogara wakatorelax vanotone solution kudhara isi vatongoti pamukana kuti tikuvhunze nekuti mabudiro auda kuita pane pamuri kukonana nezvinhu zvawakapinda nababa wako veri kuSouth Africa tita handiti wakazonzi kuti urayani satanism ndakanzi uraya brother yako nina wangu anotedzera ndandanzi uraya iwo pasame time akatoti ndainzi uraya mukoma wako because tine mbanje yatakaputa tese usiku hwacho Saturday nani nemunini wangu iye inge yakasanganiswa meno zvinhu zvakasanganiswa kuti ndanga iyanga meno takaitenga kupi saka meno spirit yakabva yakonekta musatanism iwo saka taita kunge tiri musame spirit kuti taifoswa taishandiswa pamwe chete panguva yacho iye achinzi uraya mukoma achinzi uraya brother mukati mbanje muri kumudza mwana wenyuma yewebs muri kugutsikana zvaro taura baba webs ya inini panyaya iyi inini ndisina kunyatsoipiwa zvakakwana but pandakazoonana naamai wacho ndopawakazondipa nyaya iyi zvakakwana vakunditaurira kuti mwana ndozvaakauya achiita se achitaura so mwana aitaurira amai asingataurire inini but ininiwo kumashure kwacho asati aenda kuSouth Africa
taitoitawo crash naadzimai kuti vana ngavaregere kuenda kupi tichengetane kuno because ndakavatoresa malaisensi vese vari 2 ndikati vana vanotenderera muno vachitawo mishikashiki zviri kuita vamwe vachidhiraivha makombi vachitawo kudhiraivha mota diki zvinoita vamwe but azoenda manje ndo paakataurira amai achona achiti tete ndo wakandiisa pabasa ipapo mumashure mandaenda kubasa iwoko wakazonditi iwe wakafanana nababa wako saka nini ndakafanana nababa wako saka nditori baba wako saka iwe unofanira kupinda mupi satanism ndozvaitaura ini amai vacho iye ndingataure kuti nyaya iyi kuti ndizonyatso ndakamubvunza nezuva tichiuya kuno tasvika panapa kwese uko handina kumutaurira kuti tiri kuenda uko because isusu namai pane zvataiona pamatv tichitarisa tichiona sekurutazvo takatarisawo nevamwe because pane vamwe vanobatsira but mwoyo wedu wakabva wati munhu anogona kutibatsira isusu sekurutazvo ichocho ndo chokwadi chandiri kuita se ndambotarisawo mune vamwe vanoitawo zvipi asi mwoyo wangu wakati vanogona nekuti pane zvatakaonawo patati ava ndo vanoenda ndasvika panapa ndo paakazotaura takubvunza namai akati ichokwadi kuti ndakajoina matopana ndakajoiniswa so ndakapiwa katsvimbo kanenge muchinjiwo kenga nemavhesi because ipapa pachona ipapa ukatedza anotanga anoda kupuwa anoprofita ndo patakazoda kutsvaga kuti inini kuti ndizouya panapa ndichikumbira kuna sekuru ingeri nyaya yekuti mwana handisi kuda kuti mwana ararame musatanism ndikuda kuti mwana ararame upenyu hwati nawo hwekutambudzika asi muchiita zvinhu zvani muchiita zvinhu zvenyu ndo pandakauya naye kuti watibatsire kubva papi ipapo tichienda pamberi inini ndo pandakaningira kuti zvizhinji anga asinganyanyondipira aipira amai wake anenge achiti baba wane hasha nekuti nene pakurarama kwangu handidi zvinhu zvemanga handinyanozvifarira ndongofarira zvinhu zviri right saka ndo pandiri kutaridza kuti mwoyo wangu inini wakaenda kuna sekuru tasvi kuti pakutenderera kwese kwandaita nekubvunza ava ndo munhu achaita sei achandibatsira saka mauya naye kuno kumusina kumudza kuti muri kuuya pasekuru ichokwadi ichocho ndakangomutora ndikati handei pano ndo pasekuru tasvi uri kudei kubva kuna sekuru tasvi ndikuda rubatsiro vataurire sekuru wavo sekuru tasvi ndauya musukuru ndikuda rubatsiro kuti ndigone kusunungura nokuti handisi kukwanisa kubata kana chinoendeka pandiri kutanga kuronga sange ipapo ndane business ndaunganidza 1000 something ingasvika 1000 something ichoronga kuti ndakuda kudai mari yese yakangoparira ndinana sendi ndadzokera pasero futi saka every time pandinotraya kutoti ndiite chinhu nyange ndakawana basa kutoti ndakutanga kuunganidza ndakuronga upenyu so far ndine 26 years next year neito 27 so ndinoringana mhuri kuti ndiwe kunoita mukadzi ndisina kana chiri kuendeka ndinganyepe saka ndo rubatsiro ndayanitsvake kuti ndigone kuendera mberi neupenyu kuti ndakangomira panzvimbo imwe chete hanzi unoprofita ndo imwe yawo unongochendipusha unoti yenda kumba ita chakati hanzi nababa wako unomboita seunoprofita handisi kuti uri kuti enda tiri kuti mweya wacho unomboti here uona izvo nezvozvo unombotendera unombotaura izvozvo dzimwe nguva unombonditi ichi ita ichi kana kuti taura ichi zvii zvechokwadi babaudzwa nemweya kuti utaure zvinenge zvechokwadi here zvimwe zvachona zvavanenge achitaura anenge achitotaura chokwadi ndo pandai kuti pamwe satanism inenge ichitoona nekuti ipapa ndikati sekuru kupinda patakaita mudare rekutanga takenge ndakatotaura nyaya iyi ndichiti ndaifanirwa kunge ndakauya naye but ipapo vachona handina kuda kukasika kumufosa kuti ndibva ndamuti hande akaramba pandakamuti ngatifambei ndina baba wangu akabva aramba saka pakatoita kuti ane kamwe kanhu kaakafembera saka ndakaita kumutoredzera ndataurirwa nasekuru kanzi chienda unouya nani naye ndo pandakabva ndazoti kuna amai vachona vane 2 weeks vari panapa vandoshandawo asi 2 weeks vakagara papi pano vachirindira vachimuka vachiningirika nenhau yemhuri iyoyi saka ndo pandakabva ndangoti kakuprofita aka kekuti kana kuti
For example, panapa pane mumwe musikana ambouya nhasi. Ndinoda kutaura zvanhasi, zuva ranhasi rineri. Atotanga kumuda kumutaurira so zvekuita zvekuita. So ini ndo pandatoona kuti pane zvinhu zviri kuitika, kaspiriti akari kuakana here nemunhu upi iyeye, because ndatarisawo ndichiona nendariitike munhu iyeye kenge ari kuratidzawo kuti ndikari kuakana neupi nawebhista maakana ya spirit yacho zvaakaiswa ari musatanismo. Saka panangonzwa vachitsanangura dambudziko rake nangoti zvanongofira zviri pandiri ndo kwete kunzwa mahakana here muspiriti menyu nemunhu uyu taakana. Alright. Ya nhau iripo pamwana uyu inhau yakaoma, haina kumira zvakanaka. Anoda kumirwa naye nesimba, kubatsiridzwa kukuru kwazvo kuti aite zvakanaka. Ndofuna kuita nyanga nengoichena namazi akanga mbori nadzo. Kubva pari zvino ndoda kuti mutsvage mvura yehangaiwa nejira jena rine 3 meters muuye nazvo pano mumatare tisunungure mwana wepamweya wasatanism. ndokufuna kuti kuita kutsogorona nkane amuzabara rizarewa kana kubiri kuti kumbira ipita kuponi chano chachitika. Zvakanaka, pari zvino nhau yenyu yamakurukura nekupinda kwamaita mudare rangu tiri kumirira pano. Ndoda kuti munditsvakire mvura yehangaiwa ndataura ne3 meters yejira jena, then kana mauya nazvo togotangira pakutaura kuti ko mari iya yaakanga akungowana yakupinda mushop market yaibva kupi uye yaikonzereswa nei. Handiti ka tichapfuurira mberi nedarero. abazvizaende panza pasmangwara kusangana konya ndoita kuvavhenene mtuvichoro iko zvino mubude naye panze mukomana muenda pamushonga pana pharmacista anopiwa mushonga wekuti arutse agochaya uturu kana kuti kaspirit kesatanism kari maari kagone kubuda. Zvakanaka, kana matsvaga jira nemvura yehangaiwa mutitaurira pana toenipfuurira mberi nedare renyu naika. Zvakanaka, sununguka here. Asi pane pazvinowanika here pedyo panapa sekuru?
Garisa ome. Sara wani. Roton. Sanganisa ngoma yo. Ngoma ngoma huko. Ngoma fresh ama